tumbogara pasi timbonatsotaurana nhasi handiti nhasi toda kumbonatsokurukura nyaya yatinayo panapa. So kana wanga usati wasubscribe futika, ndinokumbira muzukuru kuti bva wangosubscribe handiti pachannel panapa, nekuti panapa ndo pamusha penyu. Ndini sekuru vachona, the only Zimbabwean uncle. So tinotopota tichiuya tichigadzirisana ipo panapa nekukurudzirana handiti. So subscribe, put your notification bell kuitira kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much. Thank you very much nebasa ramunobata pamusha penyu, musha wenyu uchienderera mberi handiti. So ndine kachidzidzo kandoda kuti ndimbodzidzisawo vazukuru vangu handiti. Vese vakawanikwa nevasati vawanikwa handiti. Kuitira kuti zvoni kana wanga usati wawanikwa uzive kuti mumba umu mune makamira sei, umwe wako akamira sei handiti. Sasekuru vevanhu kudaizvi ibasa rangu rekuti ndipote ndichidaro. So nemaminutes mashoma engoita zvinhu izvi, I think ndichataura mamwe mamoins panapa, and then ndozoita rimwe video ndichitaura futi mamwe mamoins handiti. So gara pasi unatso relax handiti. Right. Nhasi ndoda kuti ndimbotaura panyaya yemasecrets akakura anowanikwa mumarriage handiti. Awa masecrets emumarriage wazukuru handiti, kunyangwe nevari mumarelationships futi munogona kusangana nawo handiti. So secret yekutanga muzukuru wangu, secret yekutanga ndeyekuti everyone you marry has a weakness. Wanza muzukuru, everyone you marry ane weakness yake. Wazvinzwa? Mwari chete ndiye asina weakness. So ukada kufokasa kutarisana neweakness kuti munhu wangu weakness yangu ndeye chakati, you know the weakness yeumwe wako. Ukada kufokasa paweakness yemunhu waunodana naye kana kuti yawakaroorana naye, wawakaroorwa kana kuroora, muzukuru ndawo ndikudze chokwadi, hauzomboone pane strength yake. Even strength yake ka paanogonawo, paanokugonera hauzombonyanyozviona. Ndikuda kutaura iso. So sometimes kunyange umwe wako akakundikana achinge akanganisa, chingoita overlook, worangarira kuti aiwa munhu uyu akanganisa nhasi but anosindigonera handiti vazukuru. Ndatoti ndigare ndatokuonesa isa sekuru vevanhu. Right. Kozoti imwe secret ndeyekuti everyone has a dark history muzukuru. Munhu wese waunosangana naye palife inoyi, wanzwa, andori nekumashure kwake kwakasviba. Hauzombosangana nemunhu ane kumashure kuri right, kana varipo makorokoto handiti. So inzwaka, when you get married or you want to get married, stop digging into someone's past. Chimbomira zvekutsvaga kuti kumashure kwake kwakaita sei. Wanzwa muzukuru? Because unotozorwadziwa kuzoti akadanana nababa wepa next door, iwe wanga uchida munhu handiti. So inzwa muzukuru, what matters most is the present life of your partner. All things have passed away, forgive and forget. Focus on the present and future. Hapana munhu ane kumashure kwachena. So iwe chirega kufokasa pazvinhu zvekumashure, fokasa pane kuti nhasi ari kuzvifambisa sei uye mobva matarisa mese ramangwana. Because kumashure hakucheni muzukuru, kumashure hakucheni. Hanzi every marriage has its own challenges. Manzwa zukuru, marriage is not a bed of roses. Every good marriage has gone through its own taste of blazing fires. Wanzwa, true love proves itself of challenges. Fight for your marriage. Make up your mind to stay with your spouse in times of need. Remember the vow for better, for worse. Manzwa, kunyange zvikadii vazukuru, unofanira musazomboparadzane nekuti mumba mapuresa nhasi tine nhamo, nhasi handina kudya. Ndotunhu tiri kuita kuti vanhu varambane mufunge. Ndotunhu tiri kuita kuti vanhu varambane. Munhu anobva akangana kuti aiwa inini umwe wangu ndakamuudza kuti ndinewe kunyange zvikaipa sei, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa, zvakaipisisa handina kwandinoenda. Tinozoona vechidiki mazuva ano kuti zvikangoti bendei anotiza imba, of which hazvina kunaka vazukuru. Hazvina kunaka. Chekupedzisira chandoda kutaura pamusoro pesecret yekupedzisira pazuva ranhasi ndeyekuti to get married is declaring war
when you get married, you must declare war against enemies of marriage. Some enemies of marriages are ignorance. Manzwa, ignorance chaiyo inotori an enemy yemarriage. And unforgiveness, third party influence, stinginess, stubbornness, lack of love, rudeness, laziness, disrespect, cheating. Wanzwa mzukuru, be ready kurwa nezvinhu izvozvo. Nekusanamata pazukuru unopfugama uchinamatirawo imba yako, uchinamatirawo umwe wako uri kudana naye. Andori ma-enemies, unoziva kuti ma-enemies esi tinoda kuti titi yezi titirere rakamaka marriage yangu. Marriage ndimi munotori nayo, inonzi enemy ndimi munotori nayo mumba menyu. Because kana usingarespect murume kana mukadzi wako, kana uchichita murume kana mukadzi, those are the greatest enemies mumarriage. Siyana nana tete nana mbuya vakatokundikanawo dzavo dzimba. Iwewe uchifokasa nekugadzirisa yako nekurwisa these enemies murelationship mako. Munhu waunodana naye izvezvi anogona kutotadza kutokuroora nenyaya yekutoti the enemy ndiwo wakatoitakura yekutadza kumurespecta. Anogona kutokusiya musikana yeye because wamuchita kakawanda. So hapatombode by fire by thunder, panongoda kuti umire kuchita muzukuru, imba yatovakika, zvinhu zvotofamba zvakanaka. So ndo masekretsi andangoti tingotaurirana pazuva ranhasi, tibatsirane sekuru nevazukuru vavo. Anditi so ngataurirane kumacomments muchindiudza kuti izvi zvamunofunga uye ndezvipi zvamunoda kuti tinenge tichidiscussa pachannel yenyu. Nauncle Saint Steve ndichiti much love.